Zvirokwazo muyamutsweni wakanaka, shamwari yerwendo, mubatsiri, pamwe wakaimba mubatsiri eka Mwari, tariro yedu zve, mudziviriri munamo, chivimbo nari. Pasi pechigaro chake pakakotswa vatsvene, tinokwanisika nekuda kwebasa reKalvari, basa rakapera, basa resimba, basa rine mutsindo nanhasi muupenyu hwedu. Izvozvo ngaangongwe shumba yerudzi rwaJudha agere pachigaro. Wakabvaimba agere pachigaro, agere pachigaro, haavhoterwi, anoramba aripo narini. Dai aivhoterwa nenhau yeCovid, ndofunga Mwari izvozvi kune unanimous decision yekuti abve pachigaro, nekuti zvinenge zvanzi zviro zvamira pasi pezuva. But nekuti ndi Mwari, anomisa kunyange zvinowambwa nevanhu zvisirizvo. Ndinorangarira akambomisa chimwe chivakwa cheBabel, the Tower of Babel, yakamiswa naye nekuti ndi Mwari. Kunyange vanhu vanga vawirirana, iye akati ngazvimire. Pamwe pacho akati ndakubvumidza mafashamu kuti apinde munguva yaNoa, kunyange vanhu vaite azviite, but akaita ndi Mwari. Ndosaka chizize just God, akarurama. Hallelujah. Tirambe tichimunamata. Timhanye kushoko redu masikati ano. Welcome worldwide viewers all over the world, whatever continent you are in. We welcome you, City of Champions Assembly, Evangelical Assemblies of Christ International. We want to honor our own Apostle, General Overseer Makombe, and all the flock of God in the body of Christ. Thank you so much for joining us. God bless you, and continue to invite more to the glory of God. Amen. Part 10 of our series, Walking in Godly Knowledge. Walking in Godly Knowledge, Understanding and Wisdom. Kufamba muruzivo rwa Mwari, uchenjeri hwa Mwari, nekunzwisisa kwa Mwari. I believe today, from our first service, we believe this is the last part. This is the last part of our series. But ndoda kutaura mwe munhu ari muno kuti our series was not exhaustive. Hatina kupedza zvese zvatakazarurirwa naMwari, ndo zvatakashumira. Zvakasara masecrets ake ndaake Mwari. Atinotenda kuti tichiramba tichiteerera evangeli anoramba achirudunurwa. I was surprised on the couple's dinner on Friday. One of the opening verses was Proverbs 4 verse 7, the issue of wisdom. So haisi kuti tapeta ndo zvese aiwa, ndo patagoneswa naMwari, tichitenda kuti the next time we revisit issue iyoyo nokuda kwa Mwari, more revelations will come, more openings will come. Praise be to God. Proverbs 4 verse 7. Proverbs 4 verse 7. Chatanga kuverenga mururimi rwamai in our vernacular language, Shona. Proverbs 4 verse 7. We know this verse from last week. Takagara pariri zvakanyanya. Kana usiri pane munhu ane Bible, please make sure wagara padhuze naanaro. Uchenjeri chinhu chikuru, chinhu chihombe pamusoro pezvinhu zvose. Saka uzviwanire uchenjeri, uzviwanire njere nezvose zvauinazvo. Let us quickly rush to the letter of Paul to Timothy. 1 Timothy chapter 4 verse 15. 1 Timothy chapter 4 verse 15. The Bible says, shingirirai muzvinhu izvi, muzviite nemwoyo wose, kuti kupfuurira mberi kwenyu kuonekwe navanhu vese. Tobva taenda 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Second Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Magwaro ose akafurudzirwa naMwari, anobatsira pakudzidzisa,
anobatsira pakurayira, anobatsira pakururama, anobatsira pakuranga. Verse 17. Kuti munhu waMwari akwane. Itakuti kukwana. Itakuti kukwana. Kuti munhu waMwari agadzirire kwazvo mabasa ose akanaka. Let us rush to our international language, English. Proverbs chapter 4, verse 7. Proverbs 4, verse 7. Wisdom is the principal thing. Therefore get wisdom. With all thy getting, get wisdom. 1 Timothy chapter 4, verse 15. Meditate upon these things. Give yourself wholly to these things, that your profiting, itakuti my profiting, itakuti my profits, shall appear to all. 2 Timothy chapter 3, 2 Timothy chapter 3, verse 16 to 17. All scripture from Genesis to Revelation, all scripture from Old Testament to New Testament is given, is inspired, is God-breathed by God himself. All scripture is profitable for doctrine, for teaching, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God, that is a man of God. Man of God. Let's say man of God. Man of God. May be perfect. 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 Thoroughly finished unto all good works. Spirit of the living Lord, we thank you this afternoon. You are good, and you are able to explain and to teach your holy scriptures to the profit of your holy name. Help me, Lord. I surrender to thee. Open the ears and the hearts of your children for the sake of your glory. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Amen. Today we are in our last part, being called the benefits of understanding, knowledge, and wisdom. There are benefits to knowledge, understanding, and wisdom. Chinonzi ma benefits ndo chatangwa shoko ra Mwari lichitaura kuti profit ndiyo gain. Profit ndio ma results ari positive. Profit ndiro goho kupupura harvest. Profit ndio kupupura kwacho zvabuda pasarudzo zvabuda. So patiri kupenderwa na mweya mutsvene this series of walking in godly knowledge, understanding, and wisdom. Mweya mutsvene anoda kutidzidzisa nekutizivisa that there is a profit in learning knowledge, in getting understanding, in getting wisdom. Akusi kungoita nje. Toda kuzivisana vadikani kuti gone are the times yakapera nguva vanhu yavaiti kuchechi kunongoparidzwa because tinofanira kuparidza. Kuchechi we must preach and get transformation. Mukaona kudzidzisa kwangu kudzidzisa kwako kusingapi shanduko, then we are missing the mark. Tikuposha dzidziso dzese dzinofanira kuresulta in a transformed person, a person achinja, mufundisi achinja, sangano rachinja, kereke muviri wa Kristo wachinja. Paul anotaura paneme nzvimbo Romans chapter 12 verse 12 verse 2. Romans 12 verse 2. Akati be you transformed. Naizvozvo shandurwai
in your mind, murangariro wenyu, by the renewal, nekuchinjwa, pfungwa, renew, patsva, kuzvarwa patsva mupfungwa. So knowledge, understanding, and wisdom is to do with the mind. Without my mind. Without my mind. Without my understanding. Why knowledge, understanding, and wisdom is so critical and so basic muchikristo? Munoiona pana Luke 24 verse 45. Luke 24 verse 45. Can someone read? Luke 24 verse 45. Muone who essentiality, ukoshi, importance, kukosha, when knowledge, understanding, and wisdom muchikristo. Can someone read? Luke 24 verse 45. 1, 2, go. And he opened their understanding, that they might comprehend the scriptures. This is Jesus, Vatikani, opening the mind. My disciples akafamba nayo 3.5 years, which means my disciples akagraduate up Luke 24 verse 45. Before vazara nemuya mutsvene, so that they can be witnesses of the word, they needed first kuti mufungu, understanding mind, medulla oblongata, brain, pfungwa idzidzi dzizarukirwe. Tikasazarukirwa muzvinhu zvaMwari, we walk in loss, tinofamba mukurusa. Ndosaka manzwa mukomana mukuru, baba wekutenda, Apostle Paul, vanonyora kuna Timoteo vakati meditate. Chii chinoreva meditation? Meditation inoreva pondering, thinking carefully, studying. Ngoma Paul wangu wako pamusoro pacho vanenge vanyora. It should be same the second book rao vanenge vanyora kuna 2 Timothy chapter 3 verse 15, right? Kuti study the word of God, meditate the word of God, ponder the word of God, think carefully the word of God. Last week ndakadzidzisa kuti meditate zvinoreva chewing the cud, kudzeya kunoita mombe inodya yoisa mufirst dumbu, then later on yamudanga inotora mudumbu imomo yotsenga zvakare yoita inonzi refinement, yodzeya, yosura, yonyatsa kutsenga nekusvisvina nekutora mavitamins, maelements nemanutrients nezvese zviri mufudu, yobva yaisa mudumbu rechipiri rinozobhenefita muviri, then zvimwe mawestern obuda kunze toisa manyowa. Saka ukona pakubuda manyowa, mombe has dealt seriously and aggressively with the grass. Zviri kuti mapisari 23, Jehovah ndiye mfudzi wedu, hapana chatinoshayiwa. Anotifudzira kumafuro manyoro, so that todya mafuro. Tadya mafuro toaisa kucompartment izvozvizvi, tasvika kumba toadukura. We chew the cud now. Tonyatsa kutsenga, tokwekweta muto nemavitamins, nemaminerals, nemaelements ari mushoko. Tapedza toisa mumwiri wedu wokura, tobenefita, then tove yoenda uko. Meaning chivi ndochinozobuda. Ndoti ndasiya chimichi, ndasiya chimichi, ndasiya chimichi, ndasiya chimichi. Ukateera mombe dzichibva kumafuro, papacho unodzitreka, anokuita kumujana, but I believe by biology or agriculture, unodziteera nendori. That's the fresh doing. That's the fresh doing. That's the those no fana kuita vanhu vachikutera vachiona fresh zivi zvauri kusiya vakazosvika kudanga ona uri kodiyo urimo uri mudangarani. John 10, Jesus is the shepherd of the flock and he lays down his life for the sheep. As anorara padoo reward. Saka at the end of the day vanhu vakatitevera after knowledge, understanding and wisdom, vanofana kutiona tiri mudanga, kwete kudanga nedzinza, kwete kudanga remafriends, kwete kudanga redenga, kwete kudanga renyika, but kudanga raJesu. Ndopedza zvogumira wakunama. Can I share this with you? Ukateerwa nemunhu waisotamba naye, akanzwa kuti uri pachechi, haapindi, unogumira panzi oti wakunamata. There's a separation. Vanhu vanokwanisa here vari munyika kuti vakatitevera vanosvika kwavanogumira kuti wakunamata. Knowledge, understanding and wisdom, it gives us results. It's about the results. It's about the results. So these results are vested, are stored,
akachengetwa mushoko. Ndosaka machinzwa Paul anyora now tsamba yake 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Zvikadzi naye, right, all scripture is profitable in a benefit. Saka knowledge, understanding and wisdom, yes, benefits. Akusi kungoya munoziya gona the days ekungoya muchechi kwakubuda dai zvaibvumirwa ndaiti mazano ngatitosete kana mazama after a month to see if people are growing, because we must grow. Reverend for correction kugadziriswa, reverend for reproof kunyengererwa, reverend for righteousness kururama, reverend for zvakawanda zvarataura. So munhu anofanira kugadziriswa achinyora macorrection achikura achisiya zvinhu. At the end of the year tofanira kuva tine ma-NC in spiritual growth, national certificate in spiritual growth. Musecond year ND1 ND2 zvichienda zvakadaro, that profit should appear. Ndo yataurwa now kuna 1 Timothy 4 verse 15. Devote yourself to understanding, then profit will appear to all. Saka madzangu sanapinda mumabwinza haisi abrakata kana tiri kutokura zvinoonekwa navanhu, hatiti vataurirwa mazano unoziva ndapasita mazano ndikuparidza mazano ndaipita 30 minutes mazano ndakuhanawa tiri kunyarara tione it must appear. Ndozotara bebe that it will appear the profit, right? Vakawanda vari business tinoita business handisi kuti wane mari unotaura vanhu it appears to all. Zachinja hivi, wachinja ka, wachinja kogara, wachinja boots, wane extra. Zvinoonekwa nizvozvo munhu ari kuyamwa shoko raMwari anooneka negrowth. Or I can give an example. Takapesana March, vamwe vanhu vangu vaine vana vadiki. Today vana ivo vatiri kutaurwa kuzi Asha wakufamba, we can see. Saka mukristu ari kutaura vanhu ndakura pakutenda, we can see you. Tokona kutai, tokona kuprayer, tokona kufasting, tokona kukuregera, tokona every area there is a profit. Shout, I hear you. I hear. So profit number 1. Right, I want you to take these verses down so that tinongovaerenga ndichidaidzira mushaerenga ngatange kunyora. Proverbs 2 verse 10. Proverbs 4 verse 6. Proverbs 11 verse 12. Proverbs 19 verse 8. Proverbs 14 verse 29. Proverbs 4 verse 8. Proverbs 3 verse 18. Verse 16. Verse 17. Ephesians 4 verse 18. Psalm 19 verse 9. Psalm 19 verse 9. Matthew 5 verse 9. First John chapter 1 verse 5 to 7. First Peter chapter 3 verse 7. Joshua chapter 1 verse 8. Romans chapter 1 verse 21 to 23. First John chapter 5 verse 20 to 21. Right. Then pane chapter inokutira zvizhinji. There's a chapter which summarizes most of these benefits of gaining and accessing understanding. Is Proverbs chapter 3.
Proverbs chapter 3 from verse 13 to 35. You can read it in your own time at home. Say, I hear you. I hear you. Say, I hear you. I hear you. Now, we are going to start on benefit number 1. Benefit, profit, gain, right? The fruit of gaining, understanding, knowledge, and wisdom. Number 1, Proverbs 2 verse 10. Proverbs 2 verse 10. Let us read. When wisdom enters your heart and knowledge is pleasant to your soul. Okay, is okay, right? When wisdom enters your heart Mhm. and knowledge is pleasant to your soul. Knowledge, right? When knowledge enters your heart, right? When wisdom enters your heart and knowledge pleases your soul. Verse 11. Verse 11. This passion will preserve you. Uh-huh. Understanding will keep you. Amen. By the way, there was a discretion. But I understand that you know discretion. I'm not going to have discretion. Myself, discretion. Discretion. Anyone? Right? Kufunga kwako kwakasunguka. Ngatiwembere momo. Kufunga kwako kwakasunguka. So, shukuramu really good. Ngatitore meaning yao what you desire, your will, right? Your motive, your purpose, your agenda. Let us place it Papa Shukwa. And what you desire shall preserve you. Understanding shall preserve you. Ah, baby. Understanding, knowledge, and wisdom. Which means if you choose Jesus, if you make a point that I want Jesus, you take Jesus and change it. If you choose to read the word, to meditate wholly upon it, to carefully attend to the word of God, if you purpose in your heart, then number 2, chinochengeta vanhu preservation kana kuti conservation yavanhu. Kune ma preservatives tinoziva anochengeta ma TB foods tinoziva timboiva asoti timboiva, right? Kune ma preservatives anochengeta ma TB foods. And one of the preservatives yemutendi is understanding. So ndanyora kuti number 1, the benefit of understanding, knowledge, and wisdom is that it becomes the shepherd of my soul. Unofudzwa nezvaunoziva. Church is quiet now. Unofudzwa nezvaunoziva. John 8 verse 32. When you know the truth will set you free. What you know will pastor you. Saka knowledge, understanding, and wisdom. If bishop, yeah, our soul. It's not my bishop. Is wisdom. Is understanding. Is knowledge. So tikona munhu achiita zvisina ine knowledge, zvisina ine understanding, zvisina ine wisdom, we go and check who is pastoring that person. Then unaona paine foolishness, ignorance, and arrogance. Mwana ataurirwa kumba usadai iwoita zvaarambidzwa. It only means kuti ari kumuita pastor, the shepherd of that child is not wisdom. Scripture interprets scripture. So many of David achitizwa Jehovah mufudzi wangu handicha zoshaiba ndiye nondiradzika pane mafuro ake. Aripedza kutaura kuti my knowledge of God ndiyo inondichova. Mukazoenda chimwe chinoshamisa pana 2 Peter. I want you to see the power of knowledge. Let's quickly rush there. 2 Peter. Kune vanhu vanochemerera kazhinji. Mufundisi. Ndikuda grace. Mufundisi. Ndikuda peace. Can someone read 1 Peter chapter 1 verse 2? So 2 Peter chapter 1 verse 2. 2 Peter chapter 1 verse 2. Can someone read? Grace and peace be yours in abundance through the knowledge of God and of Jesus our Lord. Jesus. Mama, where side? Grace and peace be yours in abundance through the knowledge of God and of Jesus our Lord. Chinzwai. Pane vanhu vanondiruda nyasha. Mufundisi ndiruda nyasha kuti ndiite zvinhu izvi. Mufundisi kumba kwangu hakuna rugare. Bible rati knowledge of God will multiply.
Be multiplied unto you through the knowledge of God and of Jesus our Lord. Grace and peace be multiplied unto you through the knowledge of God and of Jesus our Lord. So knowledge, understanding, and wisdom, it has got a spiritual technology of multiplying grace and peace in our lives. I feel the anointing already. Urubuda nyasha, urubuda rugare, unoenda kotsvaga zivo. Zivo paunoitsvaga, zvakafanana nekuti kuchigayo, munhu unoenda nemagwere, opopomedzwa panapa. Poita chinotenderera chine mazino panapa, nemota handiti. Ukazoka kuno kune sagi rakasungirirwa, hunenge hwaupfu asiri magwere. So uri kuziva uri kutsvaga nyasha nerugare. Chidzoka kunoku kunopinzwa magwero oisa knowledge. Paunodurura knowledge kunoku kunoharvesta rugare nenyasha. Saka sometimes rugare nenyasha haruine kunamatirwa. Rinoone nekuti uri kuzivei musituation yauri. Kuziva kuti situation yandiri nei. Shoko rinoti, what is the wisdom? What is the understanding? What is the knowledge behind shoko? Shoko rovati Jehovah ndiye mfudzi wako. Hakuna chaunoshayiwa. Alright, ndabuda basa inini, but shoko rati hapana chaunoshayiwa. Which means the next person handishayi because ndinozotaura shoko. Then you have peace. What is the motora badza waenda korima uri baba? Novi kuti basa ukamu nemhaka iyi. My knowledge of God has told me. Hey, church meeting. These are the benefits. Bezera ati kure chinonzi NASA. NASA unoenda ukaisa muhombo, wosvika wopa chitupa chako wakatarisa sai. Mwana aripo tena hamboti mbuya sekuru tasai unotikuonei. The moment paanoona zera rako chipinda padhoo achiona chitupa nenamba haakubvunzi kuti ndakuona fesi yedu. Anokupa mari yaunoda yakashanda rini kare. So knowledge is like a pension scheme. What you know you will harvest. Kana usingazivi, Bible robva rati whatever you sow you shall harvest. Bible rina kuti where you sow. I don't know where you sow. Rakati what you sow. So if you sow knowledge, you will reap knowledge. Then this knowledge yazoripa inenge yarifayiwa. Handiri ukapinza magwere akuda akadaro. Anobuda achinjwa, they are transformed. Ukanga uchiziya chinozobuda kuno ipeace. Nenyasha. Unoti munhu akazorora sei situation yaari? No. Ndine chigaro mumwoyo mangu chinonzi Jesu. Whenever I read the Bible, Jesus will grant that information to give me peace. Saka vanatende vakataura memushanda zvinopinda munzeve sure. Yes. But when it's guy, chiri spiritual, havachoni, but chiri technology, kuti after wataura, you still come out smiling. Then makai when it's guy, chinogaya mazvenyu, they Sugarama Genesis 50 verse 20. And they did it for bed. But what I think is a Jacob, Joseph, but a Zita with a bad intention. But then the Bible says they did it for evil, but God. This knowledge, understanding, and wisdom. It means garbage in, garbage out. But I declare by the name of Jesus that from today, anything should not be them by the reason you put in knowledge and understanding, let it come out refined. Michael, so when I want to send a message that you could want to sing. What will let us so? Chawana expect is your burial. One go to your dogs, this time I remember. Don't take care. But you know good glory, hallelujah. Baba, hallelujah. Honor, glory, hallelujah. Honor, hallelujah. Toiba, glory. Simulta is great, glory. Hamanzaku, glory, hallelujah. Baba, hallelujah. Who is your overseer? Benefit number 2, John 1:5-20. John 1:5-20. Let's go. Tino, get ready.
Verenga itize. Wamwana nguwa yekupera. First John chapter 5 verse 20 to 21. And we know that the Son of God has come Uh-huh. and has given us an understanding, Yes. that we may know Him, Uh-huh. who is true, Mhm. and we are in Him, Mhm. who is true. Uh-huh. His Son Jesus Christ. Yes. This is the true God and eternal life. Mhm. Little children, Yes. keep yourselves from idols. Uh-huh. Amen. Amen. Little children, keep yourselves from idols. So the benefit number 2 in the knowledge, understanding, and wisdom of God in our Bible, the word of God, is that you keep yourself from idols. What is an idol? An idol is any human, any being. B-E-I-N-G. So it can be a human being or a spirit being or a physical being. It's any being, right? Which you value, more than which I value, which you value more than God. Kana une chinhu chaunokoshesa kupinda Mwari is your idol. Saka is it money? Is it my job? My business? My children? My husband? My wife? My ego cash? My foreign currency? They can be idols. But when you know God, you know that that idol is not a true God. As we've got only one true God, so anymore, we have only one true God who is Jesus. Because we know who we are. Right, then there's one condition. Vanhu vanoteerera nhau yekukwanisa kusiya ma-idols manzi little children. Ndani kushumira first service ndikati muchechi amuna akwashaba. Pamberi paJesu hapana anambuya nana sekuru. Hapana anatezvara. Naroora nanamwene. Pamberi paMwari pane children vana. Ndosa kumalizwa Jesu at one passage of the gospel he says, let the children, I don't let adults. Wakati let the children come. Musystem yendenga nokanda kaswara mu kingdom of God. My terms anoshandiswa kuvanhu vaMwari vana iwe ndinonzi child. Tisamumwenda sikodenga tichakezwa ziteteva we kuno overseer hakuna ba. Tiri vana vaMwari. Romans 8:14. Avo vanotungamirwa namweya mutsvene vana. As well as my adults, vana vaMwari. So one condition yekuqualify kuti uregedze maidol kutozviziva kuti handisi munhu mukuru pana Mwari ndiri mwana. Because watiri kunamata Jesus is the ancient of days. Mukweguri wamazuva. Saka vana sekuru. Because ndiye wakaomba ana sekuru ese. Acknowledge. Acknowledge. Keep yourself from idols. Romans 1, 21 to 23. Romans 1. Very good. Romans 1. Anyone can read. Anyone. Nokuti vaidza Mwari asi havana kumukudzwa Mwari kana kumuonga asi vakafunga zvisina maturo nemwoyo wavo zvisine zivo ikasvibiswa vachiti takachenjera vakava mapenzi vakashandura kubwinya kwaMwari usingafi vakakuita mufananidzo wakafanana nemunhu unofa neshiri nemhuka dzina makumbo mana nezvinokambaira. Jesus. And they changed the glory of an incorruptible God. Mwari asina ngori, Mwari asingaperi, Mwari asina magumo, Mwari asingaenzaniswi nechinhu. Asi vakachinja mbiri yeumwari hwake, vakamufananidza nezvivezwa, vakamufananidza nemhuka dzine makumbo mana, vakamufananidza neshiri, vakamufananidza nezvinokambaira. So vanhu vakashifta kunamata the true God, kwakutanga kunamata zviro zvakasikwa, from creator to creature. Change are we together? Come away back. Look how you I'm saying. Right. Back to our culture of Africa. How many times have we heard and seen people worshiping creature than the creator? I mean that's down. Somebody be emotional. And they changed it. Which means why is this?
hanzi nemhaka iyi vakachinja pane vanoredza pamaverenga hanzi kupofomadzwa kwei inzwai zvinoita understanding knowledge and wisdom kana tisina hanzi zvakadii mamavhara hanzi vakapofomadzwa right anyone can read asanonyorera Jesus disgusting. Right, verse 21. And because that when they knew God, nokuti abo vaiziva Mwari, they glorified him, vakamupa mbiri, not as God, kwete saMwari, neither were they thankful, havana kutenda Mwari, but it became vain, vakaita zvinhu zvisina basa, in their imaginations, mundangariro dzavo, mupfungwa dzavo, mwana pfungwa yavadzoka, mupfungwa dzavo, imagination iri mupfungwa. Hello? Manesi munandibatsira, imagination iri muchi? Mupfungwa. And the vain imagination and their foolish heart was darkened. So pane darkness, apana knowledge, apana understanding, apana wisdom. Chino result apanonamatwa midzimu nemitupo. Unotoona a booming pastor like myself achinzi makombe. Shower. Unotoona amo Yesu andasvika kofisi musiko. I have seen men of God, when they children, but men of God, they believe in those things. And they changed the glory of the incorruptible God into, number one, creeping things. Number two, zinemakumbomana, anambisi, mshiri, anagono, nema idols. Do you know kuti vanhu vanavata makungu? Anotaura ndikakwirira goma rakati, atitoka ndikwirira goma rakati ndikakunamata muna Jesu. Because haisi ishe kukwira gomo ba. Ukakwira gomo wakanyarira muromo wako hapana chinoitika, but zviri kuitika because you are using a name which is above the names of. Pane zvawabva nazvo pasi pegomo zvanga zviri kukunetsa. Now you climb to gomo kungoratidza shungu dzako pamberi paMwari ndazviseparata, but the name inodhiridza zvakukwidzisa gomo is the name of Jesus. Vanhu vazhinji vakamonza kuna narikoti kandingatitsanyira anokoti ngatindogoma aisi nawe kuenda kugomo ba ukuenda nestarani because unogaramo 3 days because kuna anogara marimo munovaziya kuna anogaramo vakatosimidza flag imo kuti ndembe. Saka ukaenda usina zita riri pamusoro pezviro izvozvo hapana chaunofambira. You are idol worshiping. Hapana tobatsirika ipopa. Unoziva kuenda kwembeka kuratidza Mwari effort yako kuti ndabva vana vana vakaenda Victoria Falls 3 days retreat ndichispenda mari yako unongoratidza Mwari kuti Mwari I am serious, not kuti he is solving problems. Kumuratidza kuti Mwari I am a boss. So if you reach your retreat, ukasvika kuretreat kwako ukatashandisa zita raJesu wachidzi because ndau yako Victoria Falls ndabva kwaMutare, it's not going to work. There is a name above every other. Kune zita ona remurume oh ahe kune zita remurume mavi wose hama dzangu iwe mavi wose ngavugame nokuti Jesu ona ndiye mambo mavi wose emudzimu nemutumbo mavi wose emutumbo nemadzinza mavi wose emakuwa nevakafa mavi wose ngavugame nokuti Jesu kwete mutupo, nokuti Jesu kwete dzinza, nokuti Jesu kwete gomo, nokuti Jesu kwete machira, nokuti Jesu kwete zuma, nokuti Jesu kwete kamhamba kako, nokuti Jesu ndiye mambo. Ona vagere pachigaro kwete midzimu, ona vagere pachigaro kwete mutupo, ona iwe Jesu kwete mbisi mutsvene
rake ona Ishe wamadzishe. Midzimu zvese nemitupo zviri pasi pezita rake, nekuti iye paakaroverwa akasimudzwa akaisa pachigaro kurudyi kwaBaba, agere ipapo nokutonga nekusingaperi. Zvinhu zvose zvinokotamira iye. Takamirira nguva dzekuti zvinhu zvose zvizoye pasi petsoka dzake, nekuti kudenga kune chigaro chake, pasi pano ndoba netsoka dzake. Midzimu nemitupo zviri pasi pezita raJesu. This is knowledge, understanding, and wisdom. Ukanga usina knowledge, unataka kusiya mdzimelo wasuzugana waenda mtaoni mageta wandisa kukanganwa Osene mpasta. Sene. We are condemned. We are condemned according to God, who has called us. Isaiah 45. Let's go there. Isaiah 45. Verse 4. Can someone read? Can someone read? Isaiah 45, verse 4. Verse 4. For Jacob my servant sake, and Israel my elect, I have even called you by your name. I have named you, though you have not known me. Right? 45, verse 4. For Jacob my servant's sake, and Israel mine elect, I have even called thee by thy name. I have sent thee, though that not known me. The Bible says, I've called you by my name. I have named you. That's why it is a Christian. Our name is Christ because we are hidden in Christ. So when we are Christ, by Christ I don't know. I have named you. That's why it is a Christian. I have been named after my father. Okay, Old Testament Old Testament is a shadow of the New Testament. Old Testament is a pregnant of the born baby New Testament. So but it was Jacob, it means Israel. But it was the chosen one, it means I'm walking in power. I'm walking in miracles. I live a life of favor. I know who I am. 1 Peter chapter 2, verse 9. Amen. Scripture must interpret scripture. 1 Peter chapter 2, verse 9. But you are a chosen generation. You are nobody was Israel's chosen. Mama yacho. Jacob was, you are my elect. I have elected you. I have chosen you. Jacob, I made a church ichazouya. Inova Isus. My Judah, the my Israelites. So, my heathen, the my Israelites. Now, Tamu Wirumwechete. Uruguzina Peter. Now we are a chosen generation. So it's no longer about the generation of your father, but it's the generation of Jesus. John 15, the true vine. But Jesus ndiye the stem. Isusu we are the branches. So our roots is no longer Mukua roots. We are now rooted, Ephesians, in Jesus. We are founded, Ephesians, in Jesus. So it's no longer about who I was. John chapter 3, I am now born again. Not according to the corruptible. No. Not by flesh. I don't know. 1 Peter chapter 1, verse 18 to 19. Not by flesh. John chapter 3, not by desire of a man. It's not by their desire. It's not by their arithmetic. It's not by their design. But I'm born by the Spirit. John 3, verse 7 of what? A man born again is like wind. That's why we are because we are like wind. We are invisible. We are. So I'm no longer I am born in the Spirit. 2 Corinthians chapter 5, verse 17. If any man is in Christ, he is no longer tendai allen manawa Janas Namata, but he is now tendai allen manawa Christo, born by the blood of Jesus. Those are to Shuba Baruti.
Zvinoreva kuti chechi yakabva parutivi paJesu. Ndizvo zvakaita Adamu paanga ari mubindu. Paanga ari mubindu akaradzikwa, mukadzi akabviswa pasaidi. Mukadzi anomirira chechi in the spirit. So isusu right now tiri chechi yakabarwa muna Jesu. Paakabayiwa paritura mamvura neropa zvakabva parutivi. Ndo anonzi breaking waters manesi anodaro. We were broken on the cross. Hey! Handina kubrekwa pachikuva inini. Handina kana guvhu rangu rinochanjirwa because ndakabarwa panotsvakwa kuchinjirwa. I feel the anointing. It's not about the waters dzamai vangu, but there is a water which washed me. Titus anodaro, Ephesians anodaro. We were washed by the water. John 3 anodaro. We were washed by the water, by the word. Jesus. So I'm no longer identified. Those that is, if any man is called you, not Christian, he's a new creature. Zagudo, not Choko. Who don't like it? One fan is not so Mutio. Who did not be Farane Chowing. Who never know a Kesto. I made in the image of Jesus. 2 Corinthians 3:18. When we behold Jesus, but no any show, we are changed to look like him. But I don't say about the man in the mirror. I want to be the man. What's up with show? It's like the banana. But then getting a show, you want to Jesus. So the busy with you. Can I be like this man? Who is this man? The man in the mirror. 2 Corinthians 3. We are changed by, I think we are changed by it. We are changed by the spirit. So package, I can package up the new man. Hey, I can find out. But I can only try when you go where I want to do. So I teach you because we are in knowledge and understanding and logic. So that's why we can talk about it. Because Kristo chatakamura nachoka. Chati Kristo chibitonga rimba nyikaeni maine simba kupinda Jesu. That's why when wazhinji wanaenda kunganga uziprofita ma Kristo. Ana pastor anaenda kuomba kuombera kubvalizo. Ava understand the power. Amata kuti nesimba. Luke 19 verse 10. So Luke 10 verse 19. Takapiwa simba pamusoro pesimba rerima. Jesus asaito zvakunoledza kuti rima rine simba. Unokwanisa kuenda pachipingo ukadzoka zvitonga zviri nani, but zvinokurumidza opera. That's why we command demons anyway. Sometimes you don't need even to come kuna mademo. Ukawane faith, we can command demons wherever they are. In the name of Jesus, down. Identity in Christ. Thank you so much. We are saved by Christ. That's why you're going to go. I didn't marry. We won't speak about the first name. We'll second name, we are saving him. We talk about the name. You, Tedai, we baptize you. Because if we talk of the same, we are trying to baptize all of them. It cannot. Without the power of the wind. So we are kept away from idols and totems because of what we know. If you do not know, it will kill you. Ukangodemonize demoni akuzoita usiku mademoni ndikubona uchinamata uchiwatekwa bibi because what you know you can avoid, what you don't know will kill you. John 8:32, when you know the truth, mukaenda truth aripo hana timu kuru kurewa that's Jesus. It means any truth whether negative or positive. If you know you were born into sleep, I want to buy one intent. You need Jesus. Okay, so this is Jesus. No question. Would you change every day? You know what I'm saying? Would you change every day? Would you visit a good? But who knows now? Would take your conscience? What did you take as well? One day, yes, you atomic nature. Dinero by a chim. Do not know Ramba Baba Saima. No come to Jesus at it now. When you know how many days I can show you, as you come to remove one, say that I ain't a chido, that I wouldn't know Buddha, and just one I wouldn't know Buddha, because now I didn't go and I just did not push again. It will happen in Chichimo. My sister, my children are not going to, I just didn't make a this one, how is Suzuka Danga, Gagu Masura.
2020 kwabeka wana vakativanzana kudai usiku vanhikina nenhingi takatiripo aisine utima murimo here zita rakanyorwa here rakanyorwa rikadzimwa rakanyorwa here hakuna mukadzi unongobvomba kwake kwangosvika pana amwe baba kumakongogara kuri ndatomukadzi asite you should be fighting kunyangoni hasha dzakadini hazviitiba uizvababara isingo havana mukadzi hawindi. The protocol is what the protocol is he approaches you. So the protocol yekudenga is yes believers we need to approach Jesus. They say I'm a sinner. Oh forgive me Lord. Ndakazvarwa mberi kwezvivi baba kubva ndizvarwa ndiri mutadzi and ndinoda kwaira kutadza. If you read Psalm 51 kuzwa David achino ndakazvarwa mukutadza and ndine tendency kungotadza tadza. Ani mandembi yamangwana. Eto kurupa kutadza. Vantukasa zvakinyoredza izvozvo ndo zvantukasazviziva nori handozviita nyama hatingadiri hatingoe nyama ndipasipezo munosara Proverbs 11 verse 4. Let's just wind it up. Proverbs 11 verse 4. I love this spirit. As those who come church guy, they would reason the gospel. They did not preach. They would reason. So they would preach, and people would ask questions, and they preach. Yeah, but drama can you read? No one out there. Abana zikuba. Ana kabe rushwa ba irufa ba iyo. Yo kabe rutika muti abana hapo. Proverbs 11 verse 12. I was waiting. He who is devoid of wisdom. Wonderful. Despises his neighbor, but a man of understanding holds his peace. When they would despise nothing but it. And he who is devoid, as seen now, change knowledge and understanding. And anogara akatapfurana nemuvakidzani wake. Kunga wakubasa mumota mukombi kupi